Inini ndiri mumhuri yekwatezora ndiri mukomana mukuru kana kuti dangu ndichiteerwa nemumwe akashaya kuchizouya uyu achisiyirawo uyu. Saka zvatakaita kudai tinotori mhuri imwe chete. Tarezachi Uyu ari kusvika mangu mwana wemufi wehanzvadzi yedu yakashaya pakati pangu nouyu. Chatiwinza mukati medare rino mambo kuti mutiyananise. Tine nyaya iri kunetsa. Hanzvadzi yangu payakashaya kana kuti hama yedu iyi payakashaya iyeyo aitedzana neni akasiya vana vanokwana kuita 4 vana ava vasiyiwa vakadaro. Hanzvadzi yangu iyi yakanga ine imba yayakanga inayo yayakatenga. Saka pamba apa ndo paaigara achifa achibva asiya vana vake 4. Ndobva isu tagara pasi ndobva tati zvino vana ava zvavachiri vadiki vamwe vacho ndiani watingaite musara pavana. Ndobva tasarudza uyu hanzvadzi yangu tikati iwewe woita musara pavana haana kuramba zvakanaka. Ndobva agara paya agara paya hanzvadzi yangu uyu muridzi wemba afa kawo uyu ndiye asara amusara pavana. Ndokubva aisa 2 rooms paimba ipapo paimba yemukoma wake akashaya. Imba iyi iri kudedza kuti Spiwe Tizore, uyu ndiSedes Tizore, ini ndi Isaac Tizore, uyu ndi David Tizore. But imba iyi pane vana 4 varipo. Right, zvadaro tikufamba tikurarama. Zvino pazoita dambudziko manje raitika rekuti ava vana vemufa vakura, vamwe vacho vane maproblems avari kuwana. Ndobva vati aiwa isiso regai tidzokere kupi kumba kwaamai vedu. Ndokubva shuwa vatibva vadzoka. Mainini vanova ava vari panapa kuti vachigarisana zvakanaka nevana ava zvanetsa. Ndokubva inini saelder brother kana kuti semukomana mukuru sababa, thank you very much. Temu iyo yamashandisa maita zvakanaka. Hama dzangu vazive ndakambovadedza. In fact ndakatoenda pamba pacho ndikagara nawo pasi ndichida kuvaonesa kuti aiwa magariro angu atofanira kuita panapa ndakati. But havana kunditeerera. Right. Zvadaro 2021 gore ra 2021 uyu akauya pamba achibva kuSouth Africa ane vana vake 2 vaakapiwa iko kuSouth Africa. Right. Abva auya pamba paya chigara ipamba apachagarika vatanga kunetsana. Ava sisi vangu ava vane mwana wamukomana aripo ati Sam akura. Mwana uya anenge achiti pano pamba panapa ndipaamai vangu nokuti amai vake vakaisa 2 rooms pa ani mukona. Avawo vana vemufi vanenge vachita kuti panapa ndipaamai vedu vakafa vakatisiya tiri panapa. Hongu mama. Saka inini ndinoda kuti mutiyananise nokuti nyaya iyi ndokwadere kuti pane hamenyi yakafa mukaitwa musara pavana zvinoreva musara pavana munozvizwisisa zvinorevei ozikana kuti nemusara pavana zvinorevei hamuna kugarwa nhaka achisuda kuti mutaure zvedambudziko. ndiriva vanopa zvichemo zvinoda mai ndimune muchidii asi kana vaine zvinhu zvavo munotora here? Handitori, asi chandoda kutaura ndoda kutaura kuti inini pari zvino handina chekuansa kana chekutaura. Chikonzero nei ndiri kudaro? Nhau iyi yatagarira panapa iri kuHigh Court kuna Masters. Izvezvi kutaura kwandiri kuita inotori nemalawyers. Saka handizivi kuti vakanoimhanharako vakuuya futi kuno vakuidzorera. Saka ina handisi kuziva kuti handisi kuziva ndapindura kuti ndiri kusara mazoenda ikuwo muchanopindurawo zvipo. Ndiri kukubvunzai kuti
munotora here imba handina kutora imba yemufi kana varipo vasanangura zvakanaka handina kutora imba yemufi handina kutora imba yemufi murume nemukadzi vakatenga chinhu chavanditi vanenge vari murume nemukadzi murume wachona aripo ndiye akauya ndiyo ina handisiri panyaya yemba handisitori panyaya yemba iyi ndinoda kumbokuratidza yakatoenda kukoti vakataurirwa kunzi a living spouse ndiye anosara ari pamba handisiri ni murume nemukadzi kana vaita imba yavo ini ndikutobva murikuona ndikutobva pamba apa kuti ndikutora imba tarisai ayo kana muri kubva ndikutobva handikudzinga vana vanekubva tese tikutobva saka nyaya iri kwaikoasikwete nevana kwana asi kuziva ndisaka naye mama kana achishanda vamuri murume kana wana akafa wana anenge asara ndianosara ari panyanga ndiye ari kutomira nevana avo ina handimo munyaya iyoyo ari kuisa nokoti atakuisana kuti ava ndo vakatonomhangara iri kustate izvozvo izvo varikumhangarani vakamhangara istate saka inotombotongo wavo yakapinda ikabva yazoenda nyaya iyi sekutaura kwavadiita iri kuhigh court iri kuna masters the same issue tainga muno handisi kuziva kuti tichaitonga here kunoko yomiswa ichatongwa kunoko tozenotangwa kuno musatauri mashoko wakwandirimu havasi mambo ira dai wambudzi mambo mani vana ava hamuna kuziva kuuya kwavakaita panapa mani ndatovaona makarektas avo vanhu avo nyaya ndoda kubatsira hama yangu wabvunza kuti nyaya iri kuhaikoti nyaya iri kuhaikoti ndeyekuti mai ava vari kurambira pamudai iri kuwatanidza zvese ndiri kuhaikoti ndeyekuti ava vakaitwa musara pavana mabhisa jira riri kumuromo mayatoona vanhu ndeyekuti mai ava vakaitwa musara pavana vachada kubva ipapo here vanambobvira varambira kana vasina kurambira iwe tsamba kaibitana kuti vari kubva pamba zvazvekoti kana dai mamusingarambireko hatina problem but ukama hunopera here futi mata kuve musara pavana kunopera here vana ava vanofanira kugorasitwa munhu vachichema kana vane zvinoda yes zvinoda amai hapana chinochinja ndimai muri mai muri mai nimazvona asi kana vana avakura vane mvumo yekudi yekurarama nezvinhu zvavakashandikwa vabereki vavo iyo zvaakuitika mazuva ano vacho vanokutaura zvitemo zvavakutaura pakatofa munhu tofa munhu andika hama yafa zvamunoita zvakuseni kuti takuparadzana iwe ngatigoyai nokutidai hazvichatobvumiri kune vanhu vakuita nezvo zvekuti vanouyaona kuti pani zvakamira sei kunze kwenhumbi dzekupenga zvose zvinhu zvinotarisika kwave nekwazvinoitwa anomapana vanoshayanisa ona doke pakasiwa chi ende mutemo wacho mugara zvekutamba ane mukadzi murume akafa totafira kugeufa munhu apedzisira kunge anaye ndiye munhu angana unoona zvimwe zvedu zvekuita zvekutsanangura zvokunge munhu acho achida zvinzwisi patinokuti akagumisira kana mamutigara kuruzefu munemba mutaura tatsanangurwa taibvunza ugu munemba mutaura muti ainamwe kanogara kumusha murume azofa ana maini mutaura zvakuda kuti mimi kwani ndekupi musha paafa munhu upafa ruyu ndokatichi ende ndoda kutochenjedza amwari nemabhuru angu usasendere girlfriend mari nefoni yako nekuti umbo wachabva kuiaone anomutumira mari chidachi mambo pamusoro usatamba uchidaro
pane imwe area kana kuti asi kana kunoda kuuraita munhu iye anouya akarokulema rufu rwako usikatota so hatitedzere mitemo yenyika kana mutiri nyaya yekuti mai avari kubva kungatisiyane nenyaya iyo vari kubva isusu totaura ndechekuti kudzana sevanhu mumwe chete muve neumwe chete mubatana kufa hapana munhu asingadi imi mangwana munofa vanhu vanyu vanosara kufa amanofa vanhu vanodi tikabvisa mweya wekuti wemakaro wekuda kukambira izvo zvakaonekwa zvatsoikagadzikwa matare hama dzadzapedzana ukangoda chinhu chete muna munhu ada unobhenefita china saka munhu aakushandira mhuri yake mukadzi wake vana vake kana mukadzi ari afa murume kana aripo nevanhu iye murume haanopana zotadza kuti vana vavo paanovabvisa havakwanisi kuti bhozi vakasiyiwa vese nei mambo pane imwe kona iri kuhwandiwa nehama dzangu idzi inini zvaita zvaabasikana vane bepa rokunzi vari kubva mamutiziva bepa iroro inini handisi kuriziva nokuti ivo ava chiri kuitika mambo ndechekuti ava nzvadzi yangu zvaakaisa 2 rooms pamba apa iye akazonotora murume akanga wokupedzisira aidana nehanzvadzi yangu yokufa ndokubva amuti havasiri baba vevana saka pane death certificate riripo pane death certificate riripo riri pano rakanzi spiwe tizora death certificate iri rakasainwa nemunin'ina wangu uyu achiti spiwe tizora anga ari married kune uyu murume wevamwe vana ava 2 nepo inini sababa handisi kuziva kuti akaroora kupi ani mukuona ndo zvazoita kuti murume uyu apinzwe musystem iyi kuti akwanise kuita exactly. Thank you very much. Ndotenda ipapo imwe nyaya iri kuitika mambo ndisati ndapedza ini 2000 vakaipa mambo apa ada kutarisisa vakaipa dare rino ndoda kuti riongorore nyaya ini 2000 ndikuita sekuti ndagarwa nemweya wemufi ini 2007 nyaya iyi yakapinda mudare muno muchegutu murume uyu adedzwa achiti imba iyi ndeyake ava vari vaviri ava vakanga vachihwitinisira inini samukoma wavo vachiti mukoma imba haingatorwe nemurume uyu murume uyu anga asina kuroora ivava murume uyu akadyiwa kudare takamudya kudare imba iyi ndosaka iri mumaoko medu nhasi asi nhasi the same people ndo vaakuti futi murume uyu anga akaroora ndadzo inyaya yemusha muri vatedzana hapane munhu afa akati semanzisira ndaiti kuti ava pane munhu uye ari kuenda etire so muri vanhu muchete maonero angu semunhu wenyama zvamunoita iwewe zvakadaro mamana zvinhu vana vemufi vangani 4 pane vakomana vakura sei varume baba vavo uya ari kuramba imai vaya musadababa pakudii ndivo baba pakutasi vakabereka ndoda kutsanangura kuti iye murume ari kuti ndakadzoka ndibaba ivava aiwa baba vauyu vakafa baba vemukomana mukuru vari kumasvingo baba vane 2 vakomana ndo vakabereka masisongo vana vakomana 2 from 8 and 9 vachigarisana vakaroorana ndo vaimborozha ndobva vazoti vaenda berekei naivo bamukuru
imba baba mkuru akatumira mari akatumira munhu aimhangara imba Mambo pano pakaipa. aimba kuti ndinokuyakuita maumbi verengai muri kuona beba nonibasima kutonga and atombokuregerei kutonga kana mukakona kuti makanganisa munomu hamusi mushadini unotaura kana wanzi ko muri kumhanyirei isusu ndichotochema time tinemi nyaya iri kufamba sei ari kuripota hamusiri toteerera munhu ari kumhangara ini musamugangaradze watofanira kunyangoteerera tobata tozochiti mimi difenda ini ende imi handifunga kuti maripo ndo here vakamana ava ichapuka vanozobiwa kana chaburu kana vakusa kuti muitinise imimi tichakubvundai tafanira kuti muri verukaaa mambo havasi baba tu mambo ngavazive nyaya iyo vanhu pavanenge vachiita zvinhu tetiri pano ndisu munhu ukamudza kuti kuti handu wene mari yedareni wacho akamhangara iye ndiye anotobhadhara aimazona ustaboni wakaperera unosara wouya zvako muno muda kuziva kuti zvikanzi ndakakuamana tete pane tsamba yenyakawego pandakaiona ndikasacrifiza kuyamba ndikatinazi kuziva izvi vakandita unongouya moteerera mozwa kuti ndipareo pachidochi handina kuona nguva yekutsvaga mari yacho kuti ndibhadhare ndakatotaura ndikati handina kuona nguva yekutsvaga mari kuti ndibhadhare saka ndandiri kuti nini muningi baba mukuru vakatumira mari kune munin'ina wavo Tinashe Ziyanga. Tinashe akauya ini ndinandibasa ndikafonerwa inini Tinashe nasisi vangu tiri vatatu tikatora tikatenga imba vana malawyers vana vangu varipo vatenda zvinotori nemadocuments zvese zvakaita zvakarongeka Tinashe uyu pafa sisi ndobva afunga kuti pafa ava sezvo ndite tumirwa mari anditi ndobva amhangarira avo zvikanzi kukoti zvikanzi vabve pamba vanhu varugara pamba isu takamira kuti avasiriwo vanga rugara pamba panga pasada kugara vanhu vakavagara vana vachete noti imba yake chiri tatapirirusi ndopataimira navo ndichatobhadhara mari kuna Mr. Legal Advisor inini ndibhadhara kuti nenyaya yekuti havasi kugara pamba apa ndokumhina kwacho kwavakaita avangasi kugara pamba iyai mhangara achiti vari kugara pamba saka ndikuda imba nokuti inini mubvunzo wangu andadavula tirandimovhunza vakwasha ini vamarwanga vakwasha vedu pane akaita wekutanga akaroradza kuti chiri chiri musikana ndovaita mwana mukomana ndobva ashaya ndovarambana nanzadzi yavo ndobva kwazoita baba uyu mwana kana kutobogara nesi zvazviri izvozvo kungoti uchifambidzana nawo chitotaziva kuti asi munhu akambobva kuimba pamwe akuchagota ndobva vazoona kuti uyu murume baba uyu ane mhuri yavo vangati vanyeperera vana mhuri ndobva zvafira ndobva vatogara titovatarisira isi nini nanzadzi yangu tivatarisira nzadzi yedu iwe zvadaro ndobva vakazoona murume uyu auya kuti atiri kuwirirana ezefemili pasine nekuti taitaura zvinhu auzouya murume uyu ndobva atavada mudzimai ndobva tagara pasi isusu tikati no uyu munhu ada munhu wekuti haana mhuri yake vana ava uyu nanzvedzi yake rege titore responsibility achitovatenge tituyatangewo nezero noti bcause munhu atavada munhu wake tikaita izvozvo tikachengeta vana ava nanzvedzi yake tatiri 3 sezvatirikutaura vana tichichengeta vana uchi 4 anongova vedu hana kana sisendiraibvisa hana kana chikuita nevana right tichichengeta inini nanzvedzi yangu iyi ndichishanda bribe nzvedzi yangu ishanda basa kwainga ishanda tikatasira vana ava kubva kuchikoro kubva takatanga dzichiri imwe vatongoti samukeiri hanzvedzi yangu imwe mukomo wake vanhu vakatanga iri imwe kuti vachitarisira kusvikira vana vadzidza vakapera vega chikoro tikatosvika pekuti vakaita kusaundi vana vakatoti isusu taura kuti zvechikoro zvikuramba toda kuenda kusaundi
ukatora mari wakandipa mari wakaenda kusava ini ndichitoramba chiti kana munhu aratidza kuti munonzwi kumurambira mumba make kunze kwamuda kumuendesa ngatitsvage zvekuti aite muno mumba medu muno pane kuti aende kunze bcause achanoshuvika kunze and ndo zvaitika pana kuti chagara chitumira mari $100 $200 $300 chitumira ndazoita zvakati tichitumira mari dzacho kuya kwako yakwana nesu takutumira kuti mari kuti ave kunoko tiri kumutarisira auya neana 2 auya kunoko ane ana 2 akauya vaifungidzira vachani mazigrosari sose munhu anga ari makore akaita makore mangazviri mbozvitengesa 10 years ndokuona ane vana saka vakauya kubasa uchifungidzira kuti uyachani mazigrosari vanoda zvekudya saka zvadaro ndobvasvika akati tidati mwana asvikire kurumbako tikati no mwana uyo asvikire kurumbako wai nhasi nekuda kuti mwana asvikire kurumbako musina kuda mambomutarisira musina mambomaita sei achasvikira kumba kuna mai vake kumba ndovataita kakusawirirana ndobvauya usikana ushuva tikamutambira zvaatotoziva kuti taitofona bhazi razoita sei chiita zvakatiudza izvomari akatoti bhazi rabatiwa kuti toda mari yako tikatumira tichitumira we are doing everything auya saizvozvo bhagara vanake 2 sisa vakatsvaga mari kuti mwana ekuda ndofana kutaura zvaizvazviri ona kuti ndinonombosedai asi kutaura zvaizvazviri uchatidetsera kuti muone saka zvadaro usikana tagara naye sisi vangu vavati good vana vatakagara navo vasingaiti kuchikoro ndikati vana havana mabuwa havana kana mabhegi vauti hasina kati anything totangira baba ndovashedzwa toita sei kuti vana vane mabhegi aminopoti vavo ikoko ndovataitagadzirisa kuti vatavakwanisa kuwana vane mabhegi sisi vakabhadhira vana vachikoro zenifomu kubhadhira kuchikoro kati taipa kudzidza saka tadaro isingade kudya ndobvatagadzisa zvinhu izvozvizvo vakuenda kuchikoro sisi acho vabhadharira kuti mari yemwana echikoro sisi wakuva mari university mari dzedze dzashotera ndipiwa mari hamuna kwanisa ndipiwa mari yakatakati no sisi iyi mari takawirirana kuti vana tofana kwadzidzisa chitaisira kudzidzwa vana atakatagara chivataisira kwavari yakii tadaro musikana uyu arikugara zvakanaka namai vake zvadaro tagara naye avasisi nobvarwari vaigara mumunina hanzvadzi yangu idiki nevana vaeni vaisi vakadzidziswa nanzvadzi yangu nevana vacho vakatodzidziswa svika fomfo vakatorova vachigara navo pamba havadidi hanzvadzi yangu yarwara iyi ndobva vana vatanga kunigreta hanzvadzi yangu iyeye uyu auya macho ndobvati iwewe ndivone simba panapo hanzvadzi yangu iri kurwara ndiyakutenga chikafu tikuchiona vanhu vaisa mumapi ako ndiyakuchengeta vanhu vaisi vako ndovatanga kunigreta hanzvadzi yangu vhore kuno chache asingachapegura hanzvadzi yangu wakusiya kuti anzi afe munhu hanzvadzi yangu yandikutane zvaiega nevava diki yange ine kamwana kadiki soka kusvika ndakaita grade 5 ndokaitika kauya kakada kuona negrevosity weclose vaipurese kumba vachiusiya vati vanhu vachienda pasi orohwa kupindiremo kuti avasta namai vake ava vaita timu apo hachataura apo todaurandira chokwadi une kuti kutasira vanhu vanotaura chokwadi vakataura chokwadi vanoziva here vanhu vayo zvadaro ndomatagara pasi sisi vaudza komo ndikuita dambudziko nana nyerai nevanun'una vamwe nevana vake ndikurwara ndikuita so havasikana vana mafana vana tiri kusobheka vari kutondiignora ndikochikaku chavari kucheta ndindi kutenga ndobvata haisi dambudziko harisi dambudziko ndichaita se ndichauya ndozokasanya yacho
ndasiya kuti during those days murume wacho hanzvadzi yangu yaitogara neboyfriend yaine pamberi pakuchitikuaa aitogara neboyfriend yake achichengetwa nehanzvadzi yangu iyo papepa ndokomata hata wazviite taisayapana ngachibva pamba ipapo nemurume wake nevana vake ari ipapo kana achiita so munhu achengeta kubva akasiyiwa naamai ari kadikidiki akatomuchengeta kuti inini hanzvadzi yangu saka akakuita 10 against sister because kwauya kunyerai manje inini achini nokuti imba inofanira ndiri yani isusu tiri kuti imba inofanira ini vanhu vakatenga imba yavo murume nemukadzi nevana vavo vava nemba yavo izvizvozvizvi vana vacho vari vana vacho zvati kuti ane zvavo mama zvati kuti ane zvavo vanhu vacho mufi vatokunzi kwekipa neivava vana vacho baba vacho ndo vachaonene zvevana vavo mabvunza mubvunzo wakanaka mama regai ndiuclarifya kwenisei muchibva naye kuti baba vayangu vayaonivana problem iri papi angachiita munhudzi kwenyu rekaititaure kufaita mode kutashaisa rekaititi tinogona kufunga izvozvo nekuti vanhu vakaita estate yemba iyi nekwedu isusu inini ndanzvadzi yangu tisingazvizivi saka isusu vatakambozvisusu hatikwanisi tatine simba rekuzviita mapepazi ese emba madocumensi ndopa yakatongotengwa sisongo akabva titi chengeta zvinhu zvomudikina wangu chipedza kutenga uberega yangotaura ari ndobva ndachengeta zvese nemadeath certificate zvototana death certificate adotira munochinondiswa nayo kuti robuda vazo kutaura dati zvese zvondakazozvivakanditichengeta rotozowanikwa vafa uberega iwe atauri ndakataurawo pandekangashitoa nasekuru ndana unogumuni chikutaurira nasekuru ndechekuti inini pandakaya 2021 chibva South Africa ndakasvika zvishuwa kwamba zvinhu zvanga zvakaoma sekuru vakatobvoenda vakati kuti sisi mugarisani vakadzi vaviri koya mumwe chi3 pamba bhairi chindipe hangu mwana ndimutore osiya vanodzokera kumushanda ndobva hazviiti ngaadzike dzipapapapa pamwe vanhu zvosvara kumagarisiro chinanga asingaiti vakadzikuri bose pana mwamenini ndakasvikawo ndikatona vari vanhu vachitodonzerana kureti nini saka ndakabva ndakozvisochi kamukasai saka pandakazodzosera murume kuti ndada kudzika kuSouth Africa ndoba akataka hunde sinokuti ndandatona amenini vanohora mari shoma hapana pawachazokwanisa kudzidzisa mwanakomana wavo anga kuyunivhesiti nevamwe asi pakabva ita mukakato dzimara sekuru ivavari apo ndovakati ndibude nevanhu ndokutambirwa nasekuru avo nokutogamba kwasekuru vavo ndikataka kuita zvidhini upenyu kandiomira zvakanonda kuti ndinimbodzokera hangu ndikadzokera kumba vakakondinya kudzidzisa vanhu asi vaita zvekuvavarira dzimara mwana wamukomana asitaura kuti ndikufa nenzara kuchikoro uku iye mari vakusenga ishupana uba ndakati amenini kana zvichibvira chiitai sei siya henyu kubhadhara vana nokuti vaiti vakabhadhara kana vana vachinoenda futi kuchikoro vasina kudya vasina futi nzonga chingwa chisina dzvinzi saka zvinhu zvaitongodidyawo mwe ndaive munhu aitogara akashungurudzira ndovatadaro tatagara ubva kaita mwamenini mama kwababa kwana maini ndobva asiyana nemurume kwemwedzi payada vatanga fuka muromo amenini ubva asvika pauruza ndageza maokonezva wawamukadzi inini ndiri mukadzi wemukadzi shoro zvaungaiti neupini ndo mabudiro akaita kususueshenani nhasi vanangu ane 2 years akasweda nichiwedzera mambo kutaura chokwadi chakuchaiko uyu hanzvadzi yangu uyu handina kana chakaipa naye amai nababa vedu pavakafa ndini ndakapinza chikoro up to form 4 papfupa jena secondary school the same zvimwe chete neuyu ndakamupinza kuguruwayo kuboys high school akutora kuglobal high school kuchikoro chakakombana kuguruwayo uyu ndakatengesa mudziyo kuti munin'ina wangu aende kuchikoro nokuti vabereki vangu vakange vafa saka ndakaona kuti inini ndiende kuchikoro ava vana vasingaendi kuchikoro bheta nditsvage basa ndobva ndatsvaga basa kutaura chokwadi inini mambo ndakaita grade 4 kuchikoro grade 4 asi uyu akaita form 4 Global Boys High School achipinzwa neni uyu akapinzwa chikoro neni uyu ari apo papfupa jena secondary school asi nhasi ona anzi ndinoda kudya handimunoona zvinoita munhu mambo
naiti ishuwa here kuti makabatsirwa unyanzvi akatidzidzisa Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari watunonamata ndakuitire zvakanaka. Ichokwadi here kuti ngoma yenyu maibatsirana pakuti changweni chikuru. Mwari wakuitire Richard. Chaizvino chaipa chii muri vana vanyamunhu. Inyaya yekucheva respect. Tiri munhu It's not about respect. kuti ngoma ari kubata hanzadza haisi muzenga. Munonzi ati nei? Munonzi ati nei mambo? Muri kuona zigone? Handina zigone. Mukuzviona? Handina munoona zvivangere? Apa handikwanise kuvhura yapa because infection. Ndikakuratidza haana ndakarohwa nemagetsi 2023 November. Vabvunze kuti toonana kupi. Uye why? Mukuzviona? Thank you very much. Uyu mwina wangu sematauro andaita haana respect paakakuwara uyu right vanhu ava vashanda pabasa pamwe chete uyu ari housemate uyu ari garden boy pashirapo pamurungu weshiruni ndopavaishanda uyu hamene zvaakaita nemagetsi ipapa ndobvarohwa nemagetsi ndo zvaita kuti ataure kuti akadamburwa akadai anditi asi iyi hanzvadzi yangu iyi haina kuuya kuzondiudza kuti mukoma ndina wanyarohwa nemagetsi kana kundifonera plus ini ndakange ndisiri munhu because inini kutaura chokwadi chakuita inini hamituba inini kukadoma saka havana kana kundiudza ndakatozoita zvokuudzwa nevanhu kuti unozviziva here kuti ndina wangu plus nokuda kwesituation yanga yagara iripo mekutaura chokwadi kuchikora nditi vabvunzei kuti vakagara makore mangani vachisafa vasingarent kwendisa vavo vana ndakavaendesawo kuchikoro chirere chigokurerawo handiti murikuzwa kuti vataurawo kuita kutonge vakangotichamba ndakodero taitoindakadzisa vavo vakawanda kunenge vakadzisa ndichiwa taurai ina handiwanzotaura dzakadai muzi ava kompleni yavo mamboibvisisa here kuti ndii bositanga vati toda kuyananiswa nokuti tinoungama aringa vavariro yavo ava ndeyei panhau yemba iyi yavari kuitira vataurira mambozofonja kuda ndei ava vati vari kuda imari kana kuti vari kuburira vana pane zvinhu zviri kuvazvada kuziva vati kudii ava vari kurwira vana havana kuti vari kuda nenofuta hasi kudaimba havana kuti vari kuda chi havana kuti vari kudaimba vari kurwira vana saka inova iri kukoti yazobva papi problemu yacho ava kurwira vana inova ndiyo nyaya iri kukoti yekuti vakatoudzwa nyaya yakatangira vakatoudzwa namajesti kuti ikozvo zvinyaya yakumirana baba nevana vavo 4 kureva ava 2 ne2 vari kuuk noti ini handimu baba vacho vakutaura ndovaya vachinzi vasina kuroora kana kuti vakaroora kupi vakatogara kutoisa vana vaviri nasisa vakaroora ndari uya imba idzi ndeyani imba vakatenga vachitengera mukadzi wavo banguru vakatumira mari vachitengera mudzimai wavo kuti nevana vavo kuti handisoti vagare pai vari pai vacho vakagara pa ini ndinatoda ndapesa kurumbeto tichobveimba totogara ndakataura kati banguru vavadii kuti mutumire mari saka banguru ndovakuda imba handisirini banguru vakatouyawo nenyaya iyomukadzi wavo kuuk vanotori nemhuri yavo kana vakamubaimbayo vakana vakamusata handiti vakovana totaura ndimabvunza inini nyaya iyi iri kwaipota hativaburitse tokuvapa mafaini tikuwane mari dzekuti vanhu vanona ndozvanenge vanatizavawanisa ini ndabvunza ndikati
Imimi amukunda pamba nakukunda sitsamba Ndikubude chokwadi zvodeva chibira katona mangere ndinotoenda. akakubudisa ibaba Ndiloya. Ndoti bamukuru aiwa loya anaimba bamukuru vakataura kuti munhu wese ari pamba ipapo noti mushure mekunge vaudzwa pakoti apo kuti baba nevana 4 vovakumirira chii nevana vawe vana vavo 2 nevava 2 ndivo vakumira atikuziva the same baba vari kutaurwa ivavo ndo vane eviction order iyi kumwana uyu kuti abve pamba avari kunzi vakumirira ivo vana vavo vana vacho ndo vari kutodzingiwa uyu iwe eviction order uyu tabve pamba ipapo saka zvinofamba seya yakanzi vana munhu wese ngaabve naye itongwe pasina munhu nekuti pakaiswa loja kana mwana kwenini cheche ndinogara kukanzisiro basi kana ivo baba vacho kana ndiro loya racho uchitaura kunzi vana vava vari vava vari pa4 ndo vari vanogara vanogara kupa varikosiyana nezvaloya tinotaura nezvinhu zvekukama imi atoura zvekukama vose parapa inyaya dzekueranisana nenyaya yanadzo ava vana ava vanonogara kupa vana ava vanogobuda vadziinguva diki evakubuda munguva diki kana kudhezi avagari kumba kwakuiwa nemba yavo achadzokaudzana tabvunza ava ndo vari kuziva zvavazvo anodzoka pamavo ininiati ava vana ava vanogara kupi ndo vanobvunza pokati vanokuenda kugara kwani ndipo paatori izvo zvikasekuru atoripo pakatenda zvake kuti akasanga saka nguva yekuisa isati yakwana asi zviriko here zvokuti vana vanodzingwa pamba pava kumbasvika sekura kuiswawo asi zvirikoiyo inyaya iri kukoti nokuti vakati zvoni ukakandambotaura sokuru kuyarana ndimondisirai zvekuti zvokuyarana zvatora inini manje kuda kutawe wandinodai mimi zvamuri papa ukama hwenya andi ipapa kuyananisana kwenyimimi pane zvamuda kutokuonesai andi vasikuru ndopavo panoti pavo vana ava vachakutaura fundi pari zvino itoripo ipayo but hapana kuti vangagare nekuti panoti pavo pamunoziva samai yakubereka anogona kuenda nini kwandikumbonosaitorakuenda kumba kwava ngokwati vanogara mubvunzo wangu mubvunzo ndati pamba pevana 4 vanokutaura nezvavo ndepapi posikwana sekura kuswavo ndipo papa zvakanoti zviproblem chakasorovhiwa vanoita sei vanodzoka asi muri kuzviziva ndopavo ndozviziva saka saka mukuziva ndopavo vakanzi izvo nenyaya chenenakati baba ndatopedza ndosakaona nhau itati isusu nhau isusu tukuya kuno kwani izi yedu ina mama nana ngondisiyai izvozvo musimbotaura nepandikufamba ndati muri kuzviziva here ndopavo ndepavo yena vavavo tikasiya vavavo tesina kupedza kutaura ndepavo navavavo isi tikupinda papi ndopandikubvunza waipo isi tikupinda papi voziva nzivemba ndivava navavavo isi tikupinda papi bozi imimi kusaurirana kwenyu neava izvozvamandipedzi musandikudhana kusaurirana kwenyu kwamaita neava kwatoratidza kuti imimi neava muwirirana tinoita masiya kuita kakwana zvikunezvi mukoma wenyu ndura kwamenzenzera aiwa nyaya iyi inozondita ndite mafilings mafilings yayo ngomba vandichata pasi ngomba vandichata mafilings was I'm interested ndikurwadziwa mwazanenge vatora zviguna zvainge vakubvisa ndeuyu akakubvisa ndeuyu sisi akakubvisa ndeuyu ini pana pamaya kuzoyananiswa ndaivedaro kuyananisa kwedisusuka hakune nemba ingadesiri kuti ane nemba chichautiraakwenu tasaizera rangu ndikorazera rangu muri kuti isu apebhatadetsara nemba kwedu takakakuneresa sei takakunaa inyaya yemba kai ndeyakutanga zvakuti nyayemba idzi hatinenaka itire kumadzara kana kurikananisana ngauye ndomwau kana utamutumira mufana wangu uyakumbatiyananisana takaraona tichananisana ndobatiri kuti isusu pane something behind ndobatiri pane something behind something behind ichocho ndochatiri kuti tinotigadza tumwa kwedu icho chimuchatogadzisa pato zvemunhu ngoita zvemunhu
Saka inini kaburazana zvakanakira. Unogona kunditi trust you to feel komwa kuti kamupa. But asikuladana kana ndisina kuyanana from that. But ingokutanga mataura zvinenge zvidiwa munhu. Ngozi munhu Ari kanzi zviramba. kupa mibvunzo. Unotanga kunitaurira zvikuti zvinhu zvangu kuti zvidambuke. Ndikuti inini. Ndikuti ndoti kuti anyakuyanana ka. Nyakuyanana ito that simple so zvinofunga. Ndakata zibandiko. Tentiere kupi. Aka ndikuti inini mafungira mubita kuti kuyanana ngoti sorry. Sorry. Aisi ya girlfriend. Mimi munodambudzika. Nditore dambudziko because ndakapinda. Ndakazapei. Imini dambudziko ramunaro pakati pasisi ava maonero yangu neava ndimi problem. Sure. Ndimi kupesana. Sure. Vanhu tu ava. Endi matacho kwadi. Matacho kwadi. Asi inini manje. Ava vari kupesana kwavakabva kwesina rurana ava vachidzidziswa kudzidzisa vana vevana. But the time goes azouya ndii. Kusvika pakuenetsana panhau yemba. Problem ndii. Ndati inini zvinatuzvirapa. Why do it zvirapa? Whether mune ma-emotions, mune ma-against enyu yekuti ndakada mukazvunu. Ndakadinda kuinspire ava kuti vapesane neava. I'm sorry. Ndakati mukazvunu rini. Ndakutaura ziti. Ndakada mukazvunu rini. Ngoma. Tisutonga nyaya idzi. Zvigure ndakataura rini konengu koma. Ndikuziva. Handisida kuenderera nayo mberi nyaya yacho. Baba Vatizola, mune here pamuri kufunga kuti taona tsamba yabuda apo muchiti ndanga ndisingaizivi, inoratidza kuti ivo vari kuti ndiri kutobviswa pamba, but vaine munhu wavari kuita fight for kuti aoccupy musha uyu. Icorrect figure here munhu iyeye kuti ndiye anofanirwa kunge achitora imba yacho. Munhu uyu ari kutaurwa nezvake uyu. Ndo pandabvunza ndichiti akanyoreswa padeath certificate neuyu padeath certificate rasisi vakashaya kuti sisi vangu vanga vari married. Uyu ndiye akanyoresa ndobva asaina death certificate iyoyo. Ndo chikonzero nei manje vazonodana uyo murumo kuti uya iwewe tikusapote kuti uwane imba ino kuti uripo padeath certificate. Azvishandi. Kana takusapota mtemo uchakutsigira kana wakutsigira iwewe pane kaagreement kavakaita kuti uya murume achangoti iwe sinzi uri musarapa wanagara pamba ipapo kana kuti akuda kubvisa ava vana ava 2-1 nemumwe wacho ari kuSouth Africa because havasi vake. Havasi vake murume uyu. Imba yakatengwa nani? Imba yakatengwa naSpiwe Tizola. Ndo pandiri kuramba ipapo. Right. So chiregai tikubatsirei. Vanhu vanoda kudya zvinhu zvisiri zvenyu. Zvinokunetsai. Mangwana mutemo yenyika yamazuva ano hazviko. Patoda kukubatsirai iye zvino. Mai ava vakabereka vana vavo 4. Handiti pachivanhu chekwedu isusu dai vari vana vari kutaura sokuti amai ava vana havasi vedu ndevani vava taitovaripisa muno. Handiti chinhu chinoita kuti munhu azobereka vana vake vakasiyana vana baba hatingachizive. Hati mapanzwa ndiani angazvide kufunga kwenyu? Angazvide kuti ndinoda kuti vana baba hakuna anozvida. But kana zvaitika mumusha hazvizi kuti tiise ziso ipapo tinotarisa pano pakadaro. Handisiro basa redu. Tinofanira kutonzwa tsitsi kuti chii chakakonzeresa kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Handiti mapawa munhu uya abereka vana vake 9 mukadzi yeye watiri kutaura nezvake Spiwe vana vake vana vedu isu vana vake vabuda mudumbu rimwe chete. Handiti mukadzi uye ndiye ari kunoshandira nhaka yake ane chinhu chake. Handiti chinosarira vana vekunzwa ndovaabereka nemunhu akazodini. Ndizvo tiri kutaura izvo.
kuna zvinhu zvakadaro. Handimapanzwa. Ilaki ndoda kukuudzai vana baba. Ilaki rekuti utiwe ndakazoberekwa namai nababa vedu tiri mhuri imwe chete, kuverengana zvamamuchiita panapa kuti inini ndiri mukuru, pouya akashaika kouya muripo 4, maberekwa namai venyu 1, maberekwa nababa venyu 1. Ilaki iroro muupenyu. Handimapanzwa. Munodirei kuchemedzana nezvinhu zvisiri zvenyu, imi muine zvenyu zvauinazvo ndo zvako. Handimapanzwa. But toda kukuudzai imwe nyaya yakaitika pana vamwe mai vekupurazi kwangu. Inini ndiri village head kupurazi kwangu. Musafe makafunga kuti akanga arapa muteedzani wangu, saka zvaafa ndisita kutora nhaka. Ipo paine vana, hakuna mutemo wakadaro. Nhaka ndeye vana. Kana tichibatana isu vapenyu tinenge tiripo, ngatibatanei tichirwira vana. Nyaya yataurwa nemurume yakakura yekuti kuti muite manyemo ose andiri kuona pamberi pangu apa, usina kufunda unoaita chirudziro. Kuti uve special wambo yandoda kukuudzai, chikoro chinofanira kuve imomo. Foirai kuchikoro, but muri dofo rakaita sei, rakafunda, munorarama zvakanaka. Handiti makuwana. Muri kupupurirana, anzvadzi ndio ine mukana yadzidzisa iwe. Isu mukoma wangu wa 1955 ndiye akadzidzisa kubva mukoma wangu waanosiya ne2 years wa 1957 kutanga pana iye. Handiti tese kusvika kumukomana wangu wekupedzisira aiteverera inini wa 1974 tese takadzidziswa nemukoma wangu. Nhasi una anorara nedii raanoda. Handiti makuwana. Anzvadzi dzangu dziri kwadziri dzechifunga nezvemukoma iye, isusu tiri kwatiri chechifunga nezvake. Handiti apa nokudzokorora pafoni pangu kuti handisi kunzwa zvakanaka. Handiti mapawana. Pamina hamuna kunzwa here kuti handisi kunzwa zvakanaka. A very big mistake. Hatitendere kuti ararama achidaro. Handiti taakudzorera kwazvakabva. Sekutaura kwamaita mukoma akudzidzisai, imi mune vake vana vamakadzidzisa. What's bad about that? Hapana chakaipa. Chirere chigokurerawo mataura. Izvozvo mukazviisa mupfungwa menyu, tinorarama nekusingaperi. Handiti tikapimana malevels ekurarama kuti inini ndiri nani kudarika mukoma wangu, hapana zvaunenge uchitaura. Handimapanzwa. Haufaniri kuve nani kudarika mukoma wako weropa. Unogozove nani pakudii? Pakuti zvauri wewe ndiye wakana. Chinoshanda paukama hwedu vanambuya izita. Handimapanzwa. Zita rekuti tizola rikawanikwa umwe chete pachenyu anoda kurishapisa, kuriipisa, munhu yeye ndiye munhu akashata. Handiti mapanzwa. Mukaona matadza kuwirirana semhuri, yananai semhuri, udzanai chokwadi, musati mabuda kunofukura hapwa kunze. Handiti mapanzwa. Udzanai chokwadi mumhuri. Kunzi pakata munhu hauna kunziridza. Endi chinhu chiri kundirwadza ndechekuti imba yamuri kutaura ane zita riripo yama yenyu. Handiti makunotsvaga munhu aripo here pamapepa zachona munhu wacho? Aripo here munhu pamapepa emba yachona? Inzwai amai, ndikuudzei kurarama kwatiri kuita. Very good. Chinzwai. Mukadzi haana kutanga nekufa uyu anonzi Spiwo. Handiti haana kutanga nekufa kuti anonzi akazofa. Kozita kana ndikakupai mari neyokutengai bhazi, munotenga gabhazi muisa zita rangu pa, ndinokupai mari yekutenga bhazi, munoisa zita renyu here, munoisa zita rangu, indakupai mari yekuti tengai bhazi. Murume yeye dai akanga akaita zvaakaita pamba ipapo, Spiwo asati afa, hondo yachona mungane makaiona. Handimunozvinzwa amai, munotaona zvinhu zvakawanda muno matiri muno. Handimapawa. Saka zvairi kugadziriswa nematare, imimi vana vanyamunhu
chatiri kurwira tiri kunorwira nyaya yekuti vana ndovaridzi vechinhu chatiri kutaura nezvacho nhasi. Handiti mapawa imimi ndimi munoziva dambudziko rakaita kuti hama yenyu iti yaita vanapo yanoita mumwanapo yanoita mwanapo hazvisiro nyaya tingatuke mufi nayo iyo nhasi. Handiti mapawa haisiro nyaya tingatuke mufi nayo nhasi iyo. Handitika nyaya yatiri kunotaura manje ndeyekuti isusu pachezvedu ndisu tingapatsanure vana here vakasiyiwa nemunhu ane zita nechinhu chake. Handipazvona pari zvino vana ava varipo 4 varipo 10 vanobatanidzwa naSpiwo Tizoro nokuti vakaberekwa kubva mudumbu rake. Handiti dai vari baba kuti hauya handimuzivo zvinorambika zvinonani manzadzirambike. Handiti mapawa notedzoona kuti ndiye akabuditsa munhu mudumbu make. Handiti saka iye zvino vana ava uyo ari kutotaura zvouyanga uyo angaitaura zvokuti vana vangu 2 years vasingaendi kuchikoro. Mwana wanhasi akafanana neuyu musikana akapinda rapo vana votadza kuenda kuchikoro nekuda kwei? Murume maoko amai ndoda kukuudzai murume akanaka aya muinawo maoko haasi kushandisa kubata tsvimbo chete. Maoko aya ndekushanda kuti munhu ushandire mhuri dzako kwete kuti uti uwane munhu waunopa mhosva kuti munhu uyu akazotadza kuchengeta vana vangu tichitaure chii? Hapana zvatichitaura. Handiti ungadai uchitaura kuti ndine O level mambo ndine 2 masubjects ndine 1 isusu sedare ramambo toona tinokubatsira sei kuti uve nhingi chirikadzi ausati unganenyoresa kuti uri chirikadzi onyange ukanzi zvadini hakuna zvinhu zvakadaro. Hanomapawa saka tikatunidzana tikaemedzana hapana kwatei tichienda. But blood is thicker than water. Dakukuudzai imi vanhu vekwatizola kuti munin'ina akuwara hamuna kuzviziva hazvina kunaka. Handiti mapawa kunyange tisingaonane asi shoko rinosvika chete mukoma ndakuwara mukoma oregedza kuuya mamuudza right ndakuwara panapa mukoma wangu mamuudza here kuti ndakuwara. Tiri kutaura chunhu chisingadadisi tiri kutaura chunhu chaifanira kutora upenyu hwemunhu. Munhu uye asara ari mupenyu ndozvotokudza kuti midzimu iriko. Handiti munhu orarama otosvika pakuti tazoonana nhasi. Hazvidadise varume hazvidadise kana zvakadaro hatitotaura pamasoro pevanhu. Handiti mapawa ngatiregei kufunga kuti ndakadai kumba kwangu uyu yakazodai kumba kwangu. Mukaona umwe achikwanisa kurarama nemhuri yake iwe usina kumupa mari. Handiti imi vatete muchirarama kumba kwenyu musina kupiwa mari nehanzvadzi dzenyu muchingozva kuti tete muriko here. Handiti ndo zvakakosha izvozvo. Kana musina kutaurira ava kuti maita problem hanzvadzi yangu iri right vakagarisa mwoyo wavo ngaurwadze kuti ndaane mazuva ndisina kutaura nei nehanzvadzi yangu. Handiti izvozvo zvinotibatsira zvinotibatsira. Saka takaida kuti tiende pekuti kana imi muchiti tiri kubva pamba tazobvunza kuti kodambudziko nderei? Nderekuti imimi muri kunotora munhu kuti ngauye atore chinhu chiri muzita rehama yenyu mwoyo chena wenyu ndewei? Handimapaona vanhu pavanoramba vakadzi vakawanda mutemo wazovagaidha nhasi vazhinji vacho vakasara vasina nhaka dzevarume vavo. Munozvinzwa aingouya munin'ina ototaura kuti inini ndini munin'ina wacho ndini ndakazodai ndini ndikazoita sei. But nhasi uno mutemo manje zvawakutaura nhaka mukaishanda imi murume nemukadzi muri kushandira vana venyu. Handiti vana varipo dai manga muchiti zita riri kushanda raSpiwo handiti ndorichiripo toda kubvisa zita. Handiti kana kuti zita toda kuti rirambe riripo for security yevana.
ini ndisawane mapindiro pachinhu ichi, hanzvadzi isawane mapindiro pachinhu ichi, uye hanzvadzi asawane mapindiro pachinhu ichi. Handiti mapawa iyoyo nyaya iyoyo yaitibatsira. Taiti havari kungorwisana pachavo, but vese vane chinangwa chokuti vana ngavabhenefite chinhu chani chamai vavo. Handiti mapawa uye wotoita kunotsvagwa kubva kubvisa mari kudai kunotengwa imba kana kuti stand kana kuti chichi. Hakuna zvinhu zvakadaro zvinozochenera nekujekera vanhu kuti vakutorei vakakuchenesai. Taurai. Everything ndina ndakachengeta vachitotumira mari maidini bhadhara imba bhadhara ikukansero chai zvakati then ava vakavhandarerwe seri vanhu vachinoapply estate achinoa kuport ndoda kubva kubvunzai estate inorevei vakayemba kunoapply estate kubva vati uyu ndiye executor vari ivava nani ndobva vapinda panyaya yacho inini vandisiya ndini ndakabata madocuments handiti saka magariro andanda kuita nemusikana panotisipiwa pamba pamai vanhu aenda kumunda nevamwe vanhu muraini watakarima naye unogotora nomuraini uchinoda kumunda sei munda wefemili imba yefemili akundishauti inzwai amai inzwai chidai muchiti mukanzwa munhu ati chimbonzwai muteerera. Mukuru hangaigare bvunde manzwa zvazvinoreva nyangwe akamisa mazamu ekudini kutanhaira pamaso penyu. Handiti zuva racho rinodai mirinoita sei rinosvika. Handiti imakagara sezvamakaita izvi achitoronga ari kwaanenge achitobva kuti ndinomutanga sei mutembere uya. Handiti mapanzwa mozoona apotera. Handiti ka mwana anobvunzwa wodzoka. Handiti naiwe pano tisipiwe munda wakazodai uchitora hama dzako muchienda kuminda muchinoita zvese zvamakanga muchiita. Heya ini notoziva kuti ndiri mai vako kweini ndomborani pauriwe. Chii chawatadza? Tinovaziva vanakadzi ava mani. Handiti ezvinane vana tu ataura achitaurira isusu panapa. Handiti iye akasiyiwa namai vake. Handiti ndizvo akutadza kugarisana nemi makanzisara pavana vacho. Handiti iye ane vake vana vainavo mangwana zvari kuita kwamuri ndo zvanenge achiitwa nevana vacho. Handiti mapanzo nyaya iripo ndeyekuti uyu musikana uyu kugara kwaari kuita neni chaizoita kuti paite noise yese iyi kumashure kwese kuti ndakange ndisina basa navo, but noise yazokonzerwa nehanzvadzi yake uyu yauya kubva kuSouth Africa ichizoda kuzovaka guva ramai vavo vana ndokubva asvikira kumba kwavo kunogara right ndokubva vatsanangurira kuti ndabva kuSouth Africa ndoda kuvaka guva ramai vangu ndoda kuisa Tombstone vawirirana zvakanaka. Handiti mwana akazonovaka guva riya ari ega pakati pavo ava vese ava hapana akauya ikoko. Imai muri kupi? Inini mwana uya akatozouya kwandiri achidudza kuti sekuru ndasvika kumba uko ndikataura sekuru kureva ndikataura mama kuti ndoda kuvaka guva ndane 2 days ndauya muno ende zvese ndatenga zvese zvaipo saka nekozono ndakuenda kunovaka but vanhu vacho vakunditi tikuenda kuchechi. Inini mazuva amwe kuti ndidzokere kuSouth Africa atenda sei atosvika zviriwo izvozvo vatizola ndoda kubatsirai ndoda kudzokera ichi tikutaura nyaya yechivanhu handiti gogona kubatsira vamwe. Inzwai tati mwana iye yakavaka guva raamai here imi musipo? Ini akazouya kwandiri akanditi sekuru ndauya. Makanga muripo here? Akange ndiripo ndokubva avakaguva so makanga muripo ava nyange vakaenda kuchecha vakaenda kupi makanga muripo semhuri yekwatizola. Handina kuvabvunza kuti kosinini mwana akasvikirawo mukaronga naye but mimi mukazomu pavakaudzwa izvozvo. Handiti vangadai maifambisana muchiwirirana
vangadai vakachikwidza shoko kuti mukoma zvaitanga kune vava mukoma kune vava mukoma kunemi ava vadiki kune vavo matiudza handiti asi nekuda kwokuti murume handiti ava shoko raisvika nemwana sekusvika kwarakaita vobva vaenda kwanzvadzi yavo ava vobva vaudza imi kana kubvunza kuti komukoma mambenge matotaura navo here kuti aiwa ndati nditaure nemi muise shoko kunani kune mukoma wenyu handiti dare ronodzoka richibva kwamuri aiwa ndazvinzwa bamudiki kana nyaya yakadaro yakaipei ngatiperekedzerei mwana atitsvagire zvekuvakisa guva ramai vake avake anoda kuzviita rini idare revanhu vanowirirana mumusha handiti saka mwana manje inzwai avo vati ndiri kuenda kuchechi handiti avo vari kuenda kuchechi ka imi ndobva mamutora kandobva maenda mukanovaka guva handiti chivanhu chinenge chisingade kubatwa nepadumbu saizvozvo handiti uye ndiye mukadzi guva roda kuvakwa apa munhukadzi anoda kuvakirwa guva chese chainge chiri kuitika ipapo ndiye anofanira kunge akatungamira zvinhu izvozvo handiti mapawana but tiri kufara kuti makanga muripo vana vedu vamazuva ano ukanonoka unosara uchifamba netsoka amutsa mota yake achitodii achitoenda handiti mapawana saka hatidi kuita kunhu kwakadii kwakadaro saka nyaya yenyu ndaibvunza kuti mambo vachadzoka anozva kuti vadii vabatikana nepasa nyaya yenyu zvatoda kuti tiite handitika since ine dzimwe dziri kumberi nekudini dini handiti mukaona dzafambiswa zvamuri kuona kuti no ndimakaapplya estate ka estate iri kutaurwa ndobva tapinda mukoti ndobva ndaona kuti maitiro arikuitwa muno mukoti muno pane maonero andakaita ndobva magistrate asvika pa kuti no nyaya iyi kai kana yakamira zvayakaita izvi nyaya iyi ndaitange panyowani saka kuno uko kukoti kwaisisiko yakadzi ichitanga panyowani ichitanga panyowani saka naava ndo vazoitakura kuiendesa kupi kuhaikoti nokuti isisu nyaya yakadzi itange panyowani tikadzi tinofanira kutsvaga executor ava vana vanofanira kutsvaga executor wavo vari 2 kozoita vamwe vari kuuk votsvaga executor wavo anditi then nyaya yotangira ipapo but iko zvino nyaya yega hatisi kuitwa mupi muno muchegutu saka nakureva kuti nyaya iyi yakufanira kutotanga panyowani zvino ava vamwe vedu havatora advantage nokuti vari kuwana mari dzikubva kuuk vabva vaendesa kuhigh court kuti isisu tikundikani kunomiririra nyaya iyi nokuti high court inenge ichitaura kuti uyu hari akanzi akaroora uyu ndiye mudzidzivei wemba kureva kuti ava vakwana nokuti vakaisawo maturums avo ipapo aiwa I have to be very honest because nyaya iri kutinetsa saka tikushaisa hope nyaya inofanira kupera chinzwa timbonzwaro nyaya iyi yese iri kuitwa anomwana ndasitanga kuno ndisitakavairesa ndo wakauya anditi ndozvawakangoitawo futi kana kukoti ndisi tinoza zvokungoshedzwa tabvunzi pindurai bvunzi yakati sezvatangoita futi muno saka tiri kuti isusu ivo ndo vari kuziva zvezvikuitika kuti izoendawo kwanditi kana yanzi haisi kuitwa kuno makaimhangara kudari ndiya yamhangara yapinda nyaya yacho yakunzi haichaitwa panapo yakuitwa kwaikoti ndisi taiendesa kwaikoti kana kuti nyaya yacho iprosija zvafanana nemi matiti nhasi nyaya yenyu tiri kuisira panapo mozouya next week ndisi taiti isisi tikuuya next week ngatinzise izvozvo endaofariraamboka pamusoro emapo haikoti haisi kuenda nokuti isisu tisinofanira kuendesa nyaya yacho isusu tataura kuti nyaya yembai inini hanzvadzi yangu hatimwe maiti bcause ndeyababa nevana varipo handiti kusavirana kwedu isusu kaita kuti ndikutaura kuti 2023 pandakaita tsaona ngomwana akazondoona hatizvi kuti tikazitaurire muno ndizvozvo saka dispute yedu isusu ine chokuita nekuti tiyanane hainei neimai hatifanira kubatanidza zvinhu zvisinei nenyaya yatoda kuti tigadzirise ndizvozvo saka tikubatadza nyaya tuvana dzatinovana yacho hatisafanira kutitaura muno nenyaya yekuti isusu toda kuti tiyanane haizvo nzira yacho ndingakutaurira kuti vandakakwara vakacerebrata mhuri yake iye nemhuri yake kubva kwakuchechi publicly kufara kuti zvete zvaiita kuti ndifeni zvine mawitnesika handingotatambisa nangwe handisina zvokunyepa
ini ndoda anonda chokwadi zvinondirwadza zvinoda kutaura kuti nini muri kungotaura because amusisa zviri biyani haizi mushaini because kana mutora sanyaya mungotaza zviri zvayapiwa mambo kuti tikakutaura izvi zvacho soka zvinobata tutaura nyaya yemba kuti only blood baba motaura nawe kuti chavari kutaura mukuona munhu achipindira chavari kutaura ndechekuti yatakutungamidza nyaya haisiri iyo yatauya nayo papoint yemba anditi kuyananisana kana kana ndichinzwa inini kutaura ndipa kuda kuti imini munofanira kumuwirirane panhau yenyu hatitangire vavoka tikuti isusu kuyanana kwedu isusu hakutangire apa tikutauya munomudari nedziseiyoka ndiri kuti inini wirirana singataudzana nditi saka kuti tingotenga kuti nyaemba ngatimidza nezvakati zviri kunetsa ndosaka mukoma vakutaura kuti zvaitotatunzi garisane zvakanaka mune zvakadai sezvataurwa navanotaura zvakanaka kuti mumhuri munofanira kubatana muchiita chinhu chimwe chete kana vakabuda lake kuti mutati mukoma dhena pane pakati panevasipo chinhu tofunga ndonyaya observation yangu yandaona mambo vataura zvinhu zvirikurekwa vataura kuti panapa hapabviri pakaumwa nyaya panobviwa vanhu vakayanana vachinaka mubata here kuendwa nokwatizoa iyi nyaya yamutaura yemba iyi kumba hamupo izvi yakafa nevarume vake nevana vake ndokunogumira izvi nhaka dzake asi imimi mune need yeoutside europe yakaita sekuuya mudare rino ramambo tine dzimwe yatinomboita yekuti kunoita inonzi consultation mune matambudziko emburi yenyu munouya muno motauriraniwa chokwadi murubuda muno mini chokwadi mavanhu vakabatana tazvika kakawanda ndo zvine need paupenyu yezefamily but yamuda kutitongesa panapa chakutewa nemusoro nenyaya isinei asi ndoda kubvunzwa kuti vese vari kunofuura izvi nekutaura kwaitwa namama mune zvamakwanisa ekubatawo kuti mukabva panapa munogona kuita something vakwenyu semhuri kunogara panzvimbo imwe chete muchionesana abc muzofamba muchiitawo chimwe chete mabatawo chii taurai pane zvataura namambo amuyepi but tikuti zvinhu kwazvakatangira kuti zvibhende ode kungoti 2 seconds so zvatoright mukaenda kumba kwenyu tikunotangira patakasiyira ndikuti nini tikunotangira kwayo patakasiyira kana zvigadzirisa garava ngomwamo garava ndejangu vatizorawo ndikaitimbouteyeuchidzai ndomwe unonzwa news mchinzwa thousands are shot dead, bombs, cities are bombed, but people sit down and talk and become one. Zvinhu zvingapari zvakaita sei plus ichenjerai kuti nyaya takutaura yamutaudza inyaya inoafekta rudzi rwenyu nemhuri yenyu nezvizvarwa zvamangwana. Yakafanira kuti pamuri sezera musave point yemataka asingaperi. Makore emataka akapfuura nemazera emataka. Mamazera ekunyatso through under Christianism. Mamazera ekuti ngatikonzervatei vamwe tinzwewo vamwe kutozve kuti zvavo vakaita sei tozve vakawo sei. Ndo point yekuvaka iri chokwadi. Asi handimwe ndiyo nyaya yatiri kutaura yatinogarisei wasting our time. Isusu kuti titangire koko titaure zvati titangire koka. Ngozi ndikati inini havanegendera nasi. Muzavandutsananga tine nyaya dziri deep down. Saka tichazita sei. Kana tikadziti ndingadziregera because it's a habit. Ndikada kutaura nyaya dzacho ndisapinda sitanoinza kuti sisi tikagara pasi hatitangire panapa. Ndipanomudzana tinogara pasi but hatitangire pane nyaya iyi. Tichatangira kumashure kuti chaita aona udhogodha anakutaurambira. Ndinokosha ndichokana chitaura nyaya ndinopedza. Kana chitaura nyaya ndika honest ndinoita kuti mozamini mukataura muchitaura inini chiro muchitaura nevasipanisi kana ndaida kukuregerai ndokuregerai. Because honest ndio inokosha kana kuti wakadiita chimwe chiro tupinde vamwe ndingotaura kukupedzisira kuti panyaya dzese dzamuri kuona dzatichiita panapa inini handina kungodzitanga ndiri ndega ndakambotanga ndichida kutaura nawo semabrothers nemasisters angu nevana asi ndakaona kuti zvinhu zvika hatisi kuwirirana
ndikainvhomba vana sekuru vakatombouya kune vava sekuru vakaudzwa kunzi handidi kukuonai panapa inini kubva nhasi ndobva nhasi vangadai vari panapa chatongoti vaenda kubasa vakubatabataaaa vangadai vari panapa vakabva vabhulokwa sekuru vangu vanonzi nyika nyamakavo vanogara pasifa 2-1 vakaenda ndifunga 2 is all thrice ndichida kuti vaedze kuti vagadzirise chii nyaya iyi especially yemba iyi kwete dzimwe dziri kutaurwa idzi handiti ndozvazoita kuti tione kuti ava vakatombodedzwa nekoti kavanyorera tsamba kuti vauye koti vakasauya apa handiti tikazoenda kupolisi ikavafonera ava kuti imimi huyai nedeath certificate chiiko chamumburambira nedeath certificate ava vakati I don't care mapisa 20,000 dai tavadai ende munhu wavaitaurira ava handisi kutaura zvokunyepa ndi assistant inspector ane star apa uya anoziva zvokuti izvozvo tikabva panapa tikaenda ipapo mukataura naye manikudzai kuti ndakavafonera vakandiudza mashoko akaaakana ungoda kukupa picture kuti muone kuti what type of people are we chandafarira ndechekuti matima hamuna daka indali chifungidzira kuti mutsamba dzatiri kuzoona panapa tichaona tsamba iri kuti mai ava vari kurwisana nevana kuti ivo vatore imba. Saka kana vari kutora imba indirectly handiti vachishandisa zita romwe munhu mupi hakundwe nemunhu ari kufamba pasi pezuva handi mazvinzwa tine imba dzatatora more than 5 dzimba vana vachipambwa dzimba umu nevanhu vakadaro handiti but hakuna akahwina handi manzwa dzese takatora mumazetu tine marooms atoza imba yakanga yatengeserwa munhu vana vasara vasina chavakabata handiti tikadzitora tinoretrieve back chunhu inhaka hatisiye vana vashungurudzwa nevanhu vapenyu vane zvinhu zvavo vana votambura hakuna zvinhu zvakadaro handiti saka kana tiine chinangwa chimwe chete ava vachiti hatisuda kutora imba izi ari kuda kutora imba tichamuona muno mumatare makudzoka kuti zvataitaura paya zviya ava vaiti chii isi tichibvunzana kuti paya maiti chii handiti vana nhaka yamai vavo handiti kana paina baba vari kutaurwa vasina zita riri pamba ndopateichitangira kuti imba iri kuti chii kukanzuru handiti zvese izvozvo tinosvika panguva yacho handiti saka iye zvino toda kusiya nyaya yenyu taibata kuti ava vabudisa bepa kutaura handisida kutora imba bepa iri ritotaura kuti ndiri kutobva handiti ava havana pavapinda vabatsira chete sekutaura kwamaita kuti mukwasha aripo handiti zvese izvozvo kuestate kwacho ikoko ndokuchanga kuchitaurwa nezvechi nezvinhu izvozvo kana nguva yacho nayadi yakwana ndotenda